Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi nhau iro zuva rochimakumi mairi nosere mwedzi uno waGunyana. Totandawo kunyepai kuti kwainobatoro CCC zuva ramangwana vanenge vari kuparura gwaro ravo rinochikuita nezvosarudzo vachireketayo kuti kwai rakagonzi prepare, kwai vari kuti pre-election pact on electoral reform. Vari kuda kuti warekete zvavari kuda zvokuti zvinhu zvichinjiwe sarudzo dzisati dzaitiwa. Rekai tigoringe kuti rinenge riinei tati taripiwa ba. Kune vanhu 12 vobatoro CCC wagonzi vari kunzi vapinde mudare rodzimhosva mangwana nonyaya yezvakaitika paHarvest House mugore ra2020. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei, tichindoshuvira kuti vanoisiwa ba mujere. Kuzesa injandonera chaiyo nyakwayo pfene. Magetsi ari kuramba achitoita kuita kuvhiringika izvezvi. Nyasi hwange iribe kana chibodzi chairi kuburitsa gwenya rayo rakatoita kudzimiwa zvachose. Heno kuti zvichimbotekaira sei? Ipapapa wakuru wenyika wakatonyarara zvavo, zii wari jejeje zvavo, vari kuita kunge pasina zviri kuitika. Idi zvakaita kunyangariwa. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei, tinenge tichindokunyepai. Magozviziva chere kuti Kembo Mohadi akandodzingiwa hache kubuda muhurumende asi achiri kundopuwa zvinhu zvohurumende pabodzi poono kutodanidziwa kuti muteedzeri wemutungamiri wenyika. Pakaita kunyangariwa. Ipapapa bazi raJuly Moyo rinoringana zvokutongewa kwematunhu nokugadzirwa kwemadzimambo raagotoburitsa tsamba yenge iri kuenda kune vamwe wavo. Wari kureketa kuti Kembo Mohadi ari kugotekaira kuenda kudunhu roMashonaland yopakati, saka achagoda mapfuta dzimotika anoita churu chibodzi nomazana mapfumbamwe ano 60, 1960 liters pachirungu. Kwai anenge achienda zuva rochina kusvikira zuva rochi12 mwedzi uri kuuyayo. Paribe kana chibodzi chisvino wakomana. Ipapapa kwai pakugadzirwa kuchaita namambo watatu kunenge kuchidiwa maritawo peturu anoita zviuru 6,200, 6,200 liters. Pakaita kunyangariwa zvamunotoona kudarika. Tiri kuita kukamiwa idi. Heno mabi yangu kuti zvichambopera sei, ticharamba hedu tichiringa asi zvino makwiro azvichaita. Kuna vamwe mambo wokuzhombe kwai vanonzi Samuel Musambwa kwai vagotoreketa kutoti vanhu vese vanofanira kuziva kuti nzvimbo yavo iyo inodiwa ba vanhu vemapato anopikisana noZANU-PF. Izvo zvawareketa zvinhu zviribe kana chibodzi chazvinobvumirwa nacho nobumbiro romutemo, ende paribe kana chinhu chinofanira kuitika mambo wachireketa kudandi. Mapurisa anofanira kunge atoenda kotosunga vanhu, asi tinotoziva tese kuti paribe kana kusungiwa kunoitika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Kune varume vanomwe vari kunziwo vagoita zvokuenda koponda watsano vaive nemabhizimusi avo kumarondera. Varume wanyasi ndipo wapinda mudare rodzimhosva. Zvatoita kuzotonakidza nokurwadza pabodzipo kuti kwai mumwe wavo anonzi Crispin Kada kwai mupurisa. Wotoita kuziva kutoti pakaita kunyangariwa ipapapa. Ukaona mapurisa chaiwa kutoita zvokuitawo zvokuponda vanhu kudare, woziva kuti pataenda kusvinhu ba. Rekai tirambe takaringa kuti inovagwira chere kana kuti vanopona. Bato roZANU-PF ragoreketa iro kuti richaendesa mumwe wavo Haiten Nkomo kumuzinda wavo wanoikana ivoyo wavanoti Heroes Ekawo. Totoziva kutoti ngwedu bangwawo nokutoti kuribe mumwe munhu anenge asiri mubato roZANU-PF anoenda ikweyo. Wamunangagwa tsamba yawatonyora kutoti chimwe chikonzero chaita kuti aitiwe gwamba ronyikaro kwai nyaya yekutoti anga chiri pakanaka nobato roZANU-PF. Zvakaita kuoma. Wanomirira dare reparamende wari wemapato anopikisa wakaita tusvinwidi
kureketa kuno wagwe wapinza mushishi nokukunidzira mwoto nokuvabvumburudza nemibvunzo iyo wanyoriwo dare paramende newabasa wavo zvokutoti wakatosara warira kuvhunduka chaiko wachitorwadziwa kuti sei zviri kudando. Bato reZANU-PF ndo raigowatsigira richivavharira asi iyo nyaya yemareputopu iya yaramba ichindotsviriridza. Tiri kutendawo mapato anopikisa waita kuti zvireite kudando. Nyaya inofadza, tiri kufara kuti kwai muimbi asingaone weGomora Sounds kwai agotoendesiwa iyo nogwicho rache kuItari kuoridza ikweyo. Tiri kutenda wamiriri weItari muZimbabwe waita kuti izvi zviitike. Tiri kutenda ipapapa wakatobenhuka wakutanda kutendererawo nonyika wachienda kuoridza kwese kwese. Aidi yawe wariko wanoita kuboya nokusvinurira vanhu wavo idi. Zvino zvairwadza uchivaona wakandogara pamugwagwapo wachiridzawo, asi izvezvi aiwa waakutoita kupfumvura zviri nani zvinotendiwa dai zvaramba zvakaita kudando. Watendai biti wagotoreketa kutoti hurumende yedu inoita kunyadzisa, iri kungonyudza mari paribe kana chibodzi chiri kuburika mangwenjera wagoita kwai wagosenzesa mabhirioni 10 ekuti waanhadzire, asi wachizoatengesa nemabhirioni 10 unotoona kutoti kubiwa mari kwega kune kuchindoitika ipapa, asi zvinorwadza. Sondo rino mari yekuAmerika iri kutengiwa nemadhora omunyika 620 nemasendi 53. Wandopa basi mamirioni 10 omari yekuAmerika kumakambani. Hino kuti sei zviri kudando. KuSouth Africa mumwe wedu womunyika medu anonzi Joseph Makamba Busha kambani yache inonzi JM Busha Asset Managers kwayatorehwa rezinesi rekuita zvinhu zvokubata mari dzevanhu munyikamo nonyaya yemari yochikwereti yomamirioni 200 yaakagopa kuna Bushiri. Ndipo unotoona kutoti wakomana idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kwainoperera nyaya iyi. Tiringedzo pasi rese. Kune vamwe mudzimai nomurume wokuLimpopo kuSouth Africa wari kuendesa hurumende kumatarodzi mhosva kuti ibvume kuti wese varume nevakadzi vanofanira kugopuwa mwedzi 4 yokuenda kochengeta vapwere vanenge vachandobva kuzvahwa. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinokoneka chere kana kuti zvinobvumiwa chere izvozvi. KuBotswana kwatonakidza izvezvi, kwai zvese zvinochokuita nekudziva mupengo pachiribe chibodzi chiripo. Kana vanhu varuda kuenda ikweyo wakundobvumiwa kundopinda wachindobhura wachienda pasina kana ambobvunziwa. Ndisu chete tasara Zimbabwe tiribe kana kuchinja maitiro. Rekai tigoona kuti wakuru wekwedu vane chavachachinjawo chere kana kuti paribe chavachachinja. Takundoramba takandoringira undoti dai wandotionawo zvaita zvakanaka. Kwai Muhammadu Buhari kuNigeria agoisa wamwe wozeki yeikweyo kuti wapinde wari wanyowani. Ipapapa wari kusha kutoti zvinogona kundovhiringa sarudzo nokutikaidziwa kwadzo kana vanhu vava wari wanyowani. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei tichiona. Wemapato anopikisa izvezvi wakatoita kumirizika idi wari kufara nazvo zvakaitika zvinhu. Tichitaramuka kuenda kuRussia kwai yagoreketayo kutoti nzvimbo dzayakaisa kuti vanhu vabvume kana kuramba kupinda kuRussia dziri kuUkraine dzakabvuma dzese. Ipapapa wagotoreketa pokare wachitoti isu mukaramba muchitijairira tinokona kundokuisirai iyo nyukiriya yakati kuuyai. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei, asi izvi zviribe chizvinuba izvi. Mari yokuBritain kureketa kuno yandofananawo nemazuda anenge mazimudhora aya, nokutoti paribe chibodzi chairi kuita mugwire iri kuita izvezvizvi yakutodhonzerana nemari yekuAmerika, asi kufunga kuti mari yekuAmerika yakatombotanga iri
kuda kutenge chaita madhora mairi chaiwo kupondo ibodzi haidi, chisingaperi chinoshura. Asi takadaro zvedu mabuja, regai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.